kuti musununguke panyuchi. Watadziri wakutoda momba pambuzi nyuchi dzazo dzakutondiruma nekuhanda kwangu. Murume ari kutambudzika zvakaomarara zvandiri kuona pano nemaziso angu. Vari kuratidza kuti vari kurumwa zvakaomarara, nyuchi menyu dziri kufamba. Zviri pano zvinotyisa muri yeZimbabwe, tiri kuzvionera tega. Ngomana yeye auya kuseni. Pauya kuseni ndashamisika. Ndichiona munhu yeye achisvika pamba pangu. Ndakabiriwa mbuzi, mazuva akapera. Kasi kanga nako mara ndipazire hama dzangu. Ndayaura. Hama dzangu ndiyabireko hama dzangu. Apana kanodzidza anonditamburo here. Ndayaura. Ndamemburo vanhu vanotsenza nenyoka. Hazina basa. Ndagona kungwavha zvangu. Vadi kungwavha. Zvandiri kuona pano zvinoshamisa, zvandiri kuona pano zvinotyisa, zvinokatyamadza. Pane murume akamomoterwa nenyuchi akabata mbudzi mumaoko. Tasvika pano zviri kunzi baba ava vauya pano makuseni vachidzosa mbudzi mushure mekunge vatambudzwa nenyuchi kwavanga vari. Vakati regai ndidzore mbudzi yevanhu yandakaba. Zviri kunzi vakaba mbudzi. Aina kuva mbuzi ndana kuizama kuitengesa kumakorokoza. Pamusoro baba hadzisi kuruma here nyuchi idzi? Pamusoro dzanditambudza kana dzandikugwenyaoka. Nyuchi chichaitika mudara, chichaitika panyuchi. Ndakaenda baka mbudzi kakachiti ndokatengesawo. Saka matanga kurumwa nguwai? Ndara iri pandakakaboni kudhora dzanadzoka nako. Saka ziso kuzvimba kudai kurumwa nenyuchi here kana kuti? Kurumwa nenyuchi kwadala. Adala mudala adala. Saka varidzi vembudzi yamakaba vari kuti kudii? Asi kumbozvati vari kuti kudii, but kutombodza kuti azama kudzoka nako. Ona dzekudinenero nekugotsi. Zvandiri kuona pano zvakaoma, dziri kuruma nekwese kugotsi, dziri kuruma baba ivava zvakaomarara. So baba mambokurukura here nevaridzi vembudzi kuti munzwe kuti varida kuti muite sei kuti musununguke panyuchi? Watadziri wakutoda momba pambuzi nyuchi dzazo dzakutondiruma nekuhanda kwangu. Murume ari kutambudzika zvakaomarara zvandiri kuona pano nemaziso angu. Vari kuratidza kuti vari kurumwa zvakaomarara, nyuchi menyu dziri kufamba. Zviri pano zvinotyisa muri yeZimbabwe, tiri kuzvionera tega. Nyuchi dzavananaira nemuhembe mese vari kurumwa. Vari kuti abva kuseni vachirumwa. Ramborofita ndibatsirawo dzindiregerero kambudzi ndinati nditsvagawo mbudzi ndirabudzikowo zvangu. Zvakaoma muri yeZimbabwe, tiri kuzvionera tega vachichema. Vari kuti nyuchi dziri kuvaruma zvakaomarara. Vauya pakuseni zvino varidzi vemusha vari kunzi vanga vachiramba kuti isu hatigone kukusunungura kana pasina kuuya nyakugadzira. Regai ndizokuendesai pavari tinzwa vachitaura mashoko avo. Batsire vakomana ndatambura vakomana, honai zvadzakuita so nekumeso. Tazowana nguva zvakare yekukurukura nanyakubirwa mbudzi. Vari pano tinavo baba tavatsvaga kuti vari papi tasvika tinavo pano kuti vataure kuti chii chaitika, nekuti vari kuti kubva kuseni munhu akanga aswera ari pano kusvika izvezvi zuva ravira. Patazofonerwawo tichisvika pano tikusvika chamakuvangu vachichema vachirumwa nenyuchi. Asi tina Samusha muridzi wemusha, toda kuti tinzwe mashoko ake kuti ari kunzwa kudii mwoyo make pamusoro pechiitiko chekubirwa mbudzi. Baba makadii? Ndiri bwino, muri bwanji? Ndichashandisa chishona zvakanyanya, handinzwi chiMalawi. Tinotaura mbichana. So mukomana ari apo ari kunzi auya pano kuseni, asvika zvenguwai? Mukomana yeye auya kuseni. Pauya kuseni ndashamisika. Ndichiona munhu yeye achisvika pamba pangu. Ndakabiriwa mbuzi, mazuva akapera. Ndakataura nadzimai wangu mbamo. Amai, wona zvaitika izvi? Amai akati tavabva manya muZimbabwe mumusha tinogara nevanhu ka ndobva washamisika kuti ndobva wanzi aiwa totaura nemadzimai anotaura nawo. Ndikati inini handidi kunetsana nevanhu because inini vanoti ndiri mubhuranda. Ndikati imi mama endai motaura nehama dzenyu, ndisati ndaita zvinhu zvandinoita inini. Amai ava ndokobva waenda, wasvika ikoko ndobva waonana nevanhu vavo, ndobva wataura kusimbi kuti kwakabiwa mbuzi pamudhara wechiMarawi, but iwo vanhu havana kuzinzwisisa. Ndokobva wangoona kunge masjokes. Ndobva ndati aiwa ini handinesane nemunhu baba, inini handisi munhu wekutamba naye, ini ndakabva kuMarawi. Ndimbokubatai muromo zvishoma baba.
mbudzi yani mazuwa mangani yabiwa yachita masiku yotenga ngati 5 days yochita ngati yangena msiku yochita ngati 1 week now. So chii chakazoitika uye nyuchi ndedzenyu here dzakamomotera munhu kana kuti chii chaitika? Ine ndini munthu wochenjera, ndapita kwa anyamata bambo masangwe ati masangwe samweze masango samwe sindidziwa zini amati masangwe wamasangwe ndo kwamakaenda kunobatsirwa nalo amene ukafunsa kuti masango asindidziwa auno amadziwa kuti amadziaza yankhula kuti ndani, koma ine ndinawuza kuti ndikaenda kumene amenewo ndiwo amene amatha zonse, kuli ntchito yambiri imene iri kupamberi yosadzikana anthu. Alright, saka kubva pakabiwa mbudzi kusvika muzoenda kunobatsirwa mari yani mazuwa mangani kuti muzoona mbudzi yacho? Ndilibe dandaulo, ndinatenga masiku otenga ngati nditati yabewa ngati lero ngati 5 days lachi 6 yake ndinendaonza na mnyamata alubwera pa nyumba panga ndinena akazanga nangova pa khomo pa nyumba panga panze pa nyumba ndiyanduza kuti pali mbuzi imene ikulira, ndikati mbuzi ine mbuzi inafaka kukhola kudanga imbe amayi akutsusumira, ndiyanduza kuti pali mbuzi pali munthu yakhala pali ati ani ndi njuchi ine nangoziya kuti kumene kukaya zawo atengana nazo kwa bambo amene masangwe. Pare pamuzore baba ndada kubvunza kuti saka iwe sekuru mambotaura nawe here kuti wewe kuzosunungura munhu kana kuti nekuti muri kutaya pana pakuseni kasi achiri kungorumwa kubva makuseni azvimba face yes ari kurumidwa yashuwa ndikumuona ari kurumidwa, koma ineni ndani kuti ndikuti azimai wanga ndiuza kuti aiwa musachite zimenezo, munthu umeneyo ayenera kusunungurwa. Tayankhula nawo iwo ari kuti ari kubwera kobwera kwakaena sana abwere pakali pano tikuwayimira kuti abwere kuti amusunungure kuti muri kozvinzwira mega muri yeZimbabwe alumidwa munthu zvasangana Chishona neChimalawi asi zviri kunzi sekuru vachasvika pano kuzosunungura munhu akamomoterwa nenyuchi, saka tichamira pano tigokuratidzai sekuru vachikatanura nyuchi pamunhu.